Right Ketina. Sokubuza kwandakakuita kuti vakomana vari kuya mukomana ari kutora zvinhu nhasi sekutaura kwaitanga atasvika naye chokuni unfortunately ichidonga ndatadza kudzibata maybe anotsvaka kuti zvinhu zviende ndataura nasolid vamwe vachitataura uchiti ndiyafanira ngaita sei ndavanga achipiwa zvinhu solid akataiwa no ngandira kutsvaga rume saka uya aona zvinhu zvacho ndozvo zvemukomana andakabvisa panapa pandakasvika takubvisa zvinhu mumba mamo tino mabhegi emunge tichipekera saka dzinge dzichizi hembe dziyadziya dziri umu itori dasti yekuita posi panapa dasti richipinda muchiumbozi mugaraji zvagarisa ona muzvimapaipi zvinotsvina zvimapaipi zvabvaso zvondangasungirwa kuti zvazara tsvina zvese nekuti pane pachitendera pakachitendera dasti. But it's just a matter of cleaning. Kutsvaga mvura dzinoti clean. Then unza kamera patizvaone. Ndo hembe dzichibaba idzi. Ndo hembe dzichibaba idzi. Zvaitaurwa zviya ihembe dzichibaba. Zvaitaurwa maita kitina ukataiwanza kuzviona zviri mugaraji macho. Ndo hembe dzichibaba idzi. Then unfortunately pane issue yehembe dzemwana. Hembe dzemwana akashaya pekudziisa. Ndingopfeka ndamuisa musaga ndakatakura atingizo hembe dzemwana idzi ndongamukona kuti mune tumaheti tumaromba tuchichitoka dai ndozvo zvemwana zvaive zviri munomu ukunzwereketini zvako zviri munomu tangomira kuti vauyo dzakazotora then panapa iTV stand table ndomasofa acha nasosaka mnona azadzi sofa adai mubhedha yake iyo ichi chiruko ichi amen headboard ere ichi white papa arinyatsoona headboard ingori tsvina bozva zviri muona mune mapaipi zvangu zvandakaisa kumwe zvine tsvina singaiti bozva mune mucha dust izvi zvinhu zvemukomana zvese zviri ready masofa akaya ndomasofa acho ndomasofa acho zvese zviripo zviredi tangomirira kuti mukomana waita se atakurochi atore zvinhu zvake sokokudza zvirimo mugaraji macho ndo garaji racho zviripo bhozi papa ndotosvika kuti pamuzvimwa zvazvakutopinda futi nemakonzo ozati makonzo akaona hatani kugaragara makadaiwa anotanga kutanga kuita take but I'm happy vari kuya kuzotora since zvadaiwa tatoaizasi nganongoti gaga toni bhindura handina basa kuti vanhu vachati chichero vanhu vakaya vakatuka vakaita sei yes watiradza zvinhu zvabloti zviri mugaraji but zviri necessary kuti utiradze zvemunhu zviri mugaraji timbobvunza ichi chatakangokumbira ndechodidzosera passport ipa munhu passport yake bozi uona sausatama kuti mune hembe dzemukadzi wemunhu uri kusumudza uri kukanda zvese uchingokanda uko mukadzi wemunhu uri kubata zvinhu zvake ukaona ukama navo hauna chii kana navo hauchisiri manager right uri kukanda zvinhu zviya zvenge zvine kakutsvinya zvandaona pavhidhiyo zvako vhidhiyo yako une kakutsvinya kongochiita da kuti rapafeya kubuda wakaura wako badhirobu zvako uchifamba uratidza kuti hai ndiri padeni zvake tangosvikanda mugaraji umu zvisiri necessary zvezve ini chanongokumbira nechekuti handiregedze chero vanhu vakatuka vakati chii dzosera passport yemukomana amai vake unoziva pawanowanika usi amai ake iwewe ungori former manager saka nongori former manager enda unopa amai ake kapassport amai ake handinoti unotaura navo enda unovapa passport tingoda mapassport zvehembe dzabatwa achazaura dzibatirei bhozi hembe dzikadzimara dzabatwa hatizive kuti vakomana munoswera kupa wano saka hembe dzemunhu hadzibatwe pachishona ubate hembe dzemukadzi wemunhu hauna right yokubata hembe dzemukadzi wemunhu kana wakoiwa utoda kuti hembe dzake dzibatwe kana changu chimoko handikuti hembe dzake dzibatwe nemumwe murume ende unotozviziva that was wrong ungabata hembe dzemukadzi wemunhu sha aiwa zvingati vaifanira kungosiya shangu kuti dzimwe hembe zvehembe vane vachikolekta vega zvongochikanda masaga kuti zvimwe zvacho zvinenge zviri umomo zvineka kutsvinya so usadaro toni ini ndinotokufarira but aiwa ipapo haini baba handisi kutombochero kuti Facebook ikandituka kaita se charamba ndichizvitaura dzosera mapassport emufana
hatisi kuseka svika passport ana blota bata passport hazvemba ndabasa nazvozvo muzvima property kudzosera passport